I just decided to advice, you know, ndiri my pajamas zvangu ndakarelaxa. In life, usaunganidze vanhu vakawanda in your inner circle in the name of friends. Zvinokuluzisa focus. Imagine if you have 10, 15 friends. How are you going to provide for the needs of those 10, 15 people? Provided kuti vanhu ivavo they have different needs, you know. Iva munhu anotrima kuva nevanhu very few people in your inner circle to avoid problems, to remain focused neupenyu. Nekuti ukawanza mashamwari, it means more people, more problems. Same people vakaunganidza mazishamwari ndo same people vakachema vachi ndakatorerwa murume neshamwari. Ndakadzingiswa basa neshamwari. Chino chakaitwa neshamwari. Have an attitude of being selfish with your life. Musaunganidze vanhu vakawanda in the name of shamwari. You will miss it. Like play. You get it. Hey, munoboda kuyauchidzwa so munokanganwa. Ngana shamwari yangu, ngana shamwari yangu, ngana shamwari yangu. Unowapedza vanhu. Chero isu pano ma celebrity. Tinowapedza vanhu. Zvimwe zvinhu ndezvokungotarisa sikana. Remain focused with your life. Izvi zvekuunganidza izvi zvimavhu nemarara, you will miss it.